Agare mungkin ini tahu deh. Saya tahu dari kumudisha kuti baba vantanga ni 2.5 years ndichidanana navo ndichigarisana navo. Saka ndakarwadziwa nekuti pane mumwe mukadzi wavanga vanaye futi vanotifambidzana naye aitituka. Vakanditi handei kumusha ndibva tauya kumusha vakanditi ndoda kuenda kuUK saka ndoda kuti unotora zvinhu zvako zviri kumusha. Tikati alright handei ndibva tauya kumusha. Takupedza kudya sadza. Akabva afona mukadzi afona ndobva ati azotakura here zvinhu zvake munhu. Zvikanzi haana kutakura. Zvikanzi kwaregerera chii zvikanzi transport. Sikaenda ndapinda kunosiya madhishi pandakadzoka ndibva ndati muri kumbotaura nani kwenyaya yei kusvikanzi hapane munhu ari kutaura naye. Saka vakaramba vachitaura nemunhu ndibva ndanzwazvo. Tikati muri kumuudza munhu iye maimuudza kuti zviite sei. Saka munhu akabva azvinzwa pafoni ndibva atanga kutukirira. Zvikanzi zihure yemunhu kurimudza kutakura zvinhu zvako ubve kumba ikoko ndokutorambwa ikoko kwawaita kurimudza kubvisa zvinhu izvozvo ubve ipapo uri zihure waiturira zvinhu zvako uchiita sei akutanga kutukira ndibva ndatanga kunetsana navo manje. Ndakati imimi maiudza munhu uyu kuti inini vanditi handei tonotora zvinhu ndoda kuenda kuUK uyu munhu ari kutaura zvimwe zviri different. Saka nyaya yenyu ndeipi nyatsotaura nyaya yenyu takutanga kunetsana navo. Sorry munhu iyeye chichi ndobva ndambonyarara zvangu. Saka ndanyarara kudaro ndibva ndati tazoenda kwasekuru Chinhairi. Taenda kwasekuru zvikanzi iwewo munhu wako ari kuramba achingotuka because akambotanga nepafoni chaipo achinditumira mameseji achindituka. Mameseji achona ndinawo ese ari mufoni achinditukirira. Ivo ndavabvunza ko munhu nyako ndituka ari kunditukire iwewe ndiwakatanga kutuka. Ndakatanga kutuka papi havana mameseji achona. Ndikati nangu aisa ndinawo aindituka. Uri hure hakuna murume kanganwa unoswera foni asina nebasa. Apo ndechitobvunza kana pamwe anenge aenda kwaari ndibvunza kuti mazonzi chii kwachiremba kana kuti obva vapindura mameseji acho ndituka kana chero ndikavafonera anobva vamupa foni iyewo titanga kundidaira achinditukirira. Ndobva tasvika kwasekuru akati maitiro akuitwa nemunhu wako chitori pamuzukuru nokuti agara achingotukwa. Ndobva vati alright ndomuri. Saka ndakazoti mumwe musi ndaenda kuchechi vakazondifonera vakati ndiri kumba kwenyu. Ndobva ndati alright ndiri kuya. Pandakasvika kumba ndakasvikaona vauya nemidziyo yangu yakanga iri kuno kumusha. Ndobva vasvikoiisa panze pangu. Ndobva ndati apo zvamaya nezvinhu sekuru vakati kudiko zvikanzi handimboswera zvese izvozvo ndingaswera ndichibhadhara mahuri ese andakarara nawo ndingakwanise kubhadhara mahuri ese. Saka zvinhu zvakandibhowa zvokuti ezvinezvi vakunditi ndiri hure inini. Saka ndaida kuti vandiratidzewo pavanoziva ivo naEmelda kuti inini ndiri hure vambondiratidza because ava vakauya kumba kwedu kuna nasekuru wangu vakati ndashayikirwa nemukadzi ndikutsvagawo munhu wekuti ndichengetane naye ndaida kuchengetana nemuzukuru wedu. Sekuru wangu vakati kana mawirirana vakandiendesa pana mbuya vangu tikanopanana nhumbi ikoko. Tikabva ikoko tikauya kwana sekuru vavo kwana Chinhaire vakandiintroduce ana sekuru vakandigamuchira vakandipa huku. Tikaenda kwana amai vavo pachirodza tikaenda kuvakoma vavo kwanin'ina vavo pese vachindiintroduce ndikaendawo navo kuhama dzangu. Okay. So ndinoita ngenda kukata ini chinangwa chikuru chamamhangarira amuchabayirwa chii? Amuchabayirwa kuti vandibhadhare. Ndabhadharwa nokuti vakandipedzera nguva yangu. Vakuramba here? Varifamba vachiudza vanhu ndanzi kana iye asina kutozviona kuti ndamuramba ndezvake. Tikubvunza imimi asi vakakuudza here? Ini havana kutiudza vanenge vachimbondinyepera. Saka nendima kuramba munonambira? Handinambovaramba. Ivo zvavakaita vakatounza vanhu kumba kwedu kuti tiri kuunza mari muna December havana kuunza. Saka wozonzwa mashoko akuwanda unenge wakudu. Tikubvunza saka nendima kuramba here murume nekuti kuti muri kunzwa vanhu hamuna kunzwa kubva kuti pamakatanga kugara makaudzwa nevanhu muchienda munogara navo here ivo ndo vakuudzai kuti takunogara tese? Makaudzwa here navanhu kana makaudzwa naivo? Ndakaudzwa naivo. Saka sei muri kuteerera vanhu kuti vari kuti zvakati? Nokuti unongozviona zvavanenge vakuita zvacho. Vari kuita sei? Zvokuti ukafona foni wotambidza mumwe munhu kuti taura naye iwewe. Mune taona achitambidza? Aiwa unonzwa ukati vakati haloka wotanga wada kutanga kubvunza iwe wonzwa kutonzi noye yei mukaiona achitokutsvaga stereki uri imbwa chiita kutotanga kutukirira. Saka unoti foni yawadayirwa nemuridzi wayo yaane mumwe munhu. Yawa tiri kufanza. Amuchabayirwa
kuzvinhu zvazvitaura adzimai nyama vari kuti ndoda kuti mundiripe mati kugara kwamakaita mesari vada kuti muaripe kugara kwamakaita namo amenotimi munoti sakanyanyisira munyaya ndinozvinzwa matauriro aita asi chokutanga ndoda kuti pahati ye2.5 years handizvo I think it's about 1.5 years tichifambidzana tisiri kubva pamba pamwe chete tisiri kugara pamwe chete iye achigara kwake ichigara kwangu saka manditi adresses adzimai vangu haazi mudzimai wangu mumwe wangu wandanga ndichifambidzana naye handiri kufambidzana naye zvakare saka zvese zvaari kutaura zvizhinji zvacho handizvo chinhu chaiita kuti azosvika pakuti aise samoni rokuti ndiuye muno mudare pamusana pokuti ini ndarwara ndobva ndamutsanangura kuti shamwari ndo marwara andiri kuita akatouya akandiona ndobva ndamutaura ndikati kuti muno mundirapwerekedzai ndiende kuuk vana vangu vamwe variko kuuk vakati aiwa baba uya muzorapwa kuro saka anzwa kuti inini ndaakuda kuti ndibude ndiende kunorapwa akabva arwadzikana nazvo akafunga kuti pamwe 1.5 years dzatagara tiri pamwe chete ndaakutosiyiwa nokuti uye zvaari kutaura kuti mumwe andinofambidzana naye aizvinzwa zvataikurukura hongu ichokwadi ichocho asi munhu woga aiwa aindida wenini ini ndichikuda saka izvozvo chete ndozvokuti ari kuti izvo makuenderei makubudirei muno muzimbabwe muchienda kunorapwa akuda kufarira kuti ini ndife pane kuti ndirapwe saka that way hazvina kuti hazvizi kundifadza ini okay aiwa tikuzvinzwa asi zvaataura mazvinzwa zvakuti inini ndiri kuda kuripwa kugara kwandaita nini kwe1.5 years amweni mati makagara mese kwe1.5 years ikiwo vati 2.5 mi makati 1.5 asi kuti akungoshanda ne1.5 yacho neyamuri kutaura kuti ari kuti ada kuripwa kugara kwamakaita naye 1.5 years ndozvada kuringirwa imimi mukurirana nazvo here hongoro kwete tamati hongu tobva tavabvunza kuti murikuda pakadii tobva tochiona kuti zvakamira sei kati tisati tamubvunzai imimi amai muda kuringirwa yamune maripa inenge ichinzi chii mari yamunenge maripa inenge ichinzi ndiyei oya makapedzerwa saka nguva yacho mukutasira ndimani kana kuti mombe ngani mombe 1 okay aiwa hadziri kuzvinzwa mukuzvinzwa kandi ndikuda nguva yamakandipedzera redare chakamira akati iye nguva yawakandipedzera handisi kunzwisa kuti arikuda kureva kuti kudii nokuti hatina patakambotaurana kuti musokuti ndipa ndichakuroora handina nguva yandakambotaura kudai saka ndakamupedzera nguva ipi yacho anokubewanama kwamai vaita But Magwela mai ana nyakuita manditsanangurira kuti kumba kwedu vakauya hanzvadzi yangu anogara South Africa agari muno vari berandoze apo vakatomumisa akuda kutoenda vakatoti mudza handimiri vakatomisa vakati ndiri kuuya kuzorora
saka mapromises ese avaipa hama dzangu neni wachona ndakavaitira I did maservices ese anoitwa nemunhu mukadzi kumurume I did everything. Saka inini ndokumbirawo kuti vandikompansetewo ipapo nokuti vanenge vatojairira achijairira chekungoti vanotora vane vanhu vachiita whatever then vanongosiya vakadaro. Ndipindewo zvakuita ndinoda kubvunza zvakare kwaari nekudare kuti kana vanhu muchifambidzana makasiyana munenge makunzi ndibhadharira pamusana pokuti kudii. Kumbira kubvunza kuti dare kana munhu wamutora pamba pavo wakuzomudza kuti uri hure usina kumbobvira unomwana achiita zvechihure zvachona anenge achireva kuti kudii. Saka izvozvezvo kundipedzera nguva yangu because ini ndaifunga kuti pamwe munhu ari machuwa ari kuda kuita chi ada kuenda way forward but ndikutoona kutoti he still a playboy vakuda kuti kutamba. Saka kana vachida kutamba inangu handitambiswe. Saka ndokumbira kuti vandiripewo maservices ese andakavaita ndakavawachira ndakavabikira zvese zvamunongoziva zvinongoitwa I did everything. Saka ndo zvandinoda pandiri kutadza kuzwisisa zvekuti iye ataura achiti mumwe andiri kufambidzana naye ndiye akamuti hure indakabomuti hure aiwa zvisine tiri kutinzwa vanhu makasununguka kutaura apa munhu paunenge uchida kuona kuti unogona kubatsira munogona kungosumudza ruoko ndokutarisa gini ndiri kanyanga haungotauri ndokusumudzai but zvisinei nyaya yenyu tiri kuinzwa mati muda kukombanzetwa kumaservices kupera kuwacha nekurigina zvese zvese adi saka kuramba ivo manje vari kuhwanda nechigunu kudai vari kuti havana kundiramba but iwewo unonyatsoona kuti munhu zvinhu zvaari kuita zvacho ndevo vakatotaura kuna sekuru vangu hadzadzi amai vangu vakatoti akasazviona yaibasa rake zvareva kuti aripere sekuru acho ndinomboya vanhu vaenda kurufa ndakwanisa kuya nemunhu amene amutambayo zvekutaura kuti imimi makatotaura kuti amuchaita sei amuchavade kana kuti munogona action speaks louder than words pamwe munoita neaction saka kuda kunyatsonzwa imimi mukadzi muchiri right musikana hatizeti maita nachi musikana muri mumude ndokunga mataura ndaita pakutanga ndokuti pfungwa dzaanadzo dzauya kuti andisiye pamusana pokuti ndakuenda ndinoda kuenda kunorapwa kuUK ndo zvaari kufunga iye manje ndo mashoko anawo ndaakukonzeresa kuti auye kudara murume but handizive kuti aakuda kuripwa chii amira manje imi mati action manengo yakadii musingagari nesi kati kutigara musingapa mapedzesera nyazoti mamurume nemukadzi manengo yakadii musati chakuzoita timuzoona pamwe vamwe vasingapedze svondo kati vamwe vasingapedze dei saka chakuzoita kuti muzosvika pakuti murume haachandida chachii kati mukomana haachandida chachii takabvumira musangano navo kusa 1 February ipapo havachafona havachedi havachitaura plus inini ndokumbirawo vedare pamavabvunza mubvunzo havana kudaira mubvunzo wokuti muchiri kumudairi vantu dai vadaira ipapo I think zvinotibatsira kufamba vane foni ngatidzi katisaipasilence ndingagonda munhu auya kuzoramba
kumang'ara kuti nzi handichadiwa. Zvizvinzwa zvamuri kutaura zvinongo pachena zveanzi yatobuda kuti hama yamuchaita sei, hamuchadiwa, tingarambe iye ndiye asandidi. saka uchifunga pamusoro wedare inini pane pandanzwa pavataurwa nahama yedu kokutanga kokuti vakabva kwaharare vainzi handi munotora zvinhu zvenyu kumba inini ndoda kuenda kuuk. Kana ari mukadzi aunenge uchida vari kumba kwako kana kuda unorapwa unonotora here unonotoresa zvinhu kumba here kuti abinda mumba kwavo unotuketi. Ndoda kupindura baba vachangogara pasa. Zvinhu zviri kuitika Shangamiri ndezvokuti handisandaroora mukadzi uyu. Vana vangu naiye havawirirana. Midziyo yake kana iri kumba kwangu pakazowanika chinoitika anozoitora sei, endi uye chii chinozoitika sokufunga kwamaita ino. aiwa ava ndovabvunze munhu wese ane kodzero yekubvunza zvaanenge achiita sei, asi kwete kuti anenge kana abvunza yapesina munotaura neni, asi zvisinei vanotionesa nemabva mapindura kuratidza kuti ava mama mukadzi nemurume uye kana taramba kutaiwa pana midziyo ihembe uye kana patoita midziyo zvakutoratidza kuti pane chi kunyange musina kuroorana pakutoratidza kuti pane mama acho mukadzi nechi nemurume nenyaya yemidziyo yamakaita sei yamakatora tisingazivi kuti midziyo yacho inenge yakaita sei. Inini zvandoda kutaura ndezvoti midziyo kutoti izoti iuye midziyo titsvage midziyo iyo ndezvakataura zvokuti handiwirirane nevana vavo, asingada hangu kutaura zvakawanda wanda. Saka zvakaitika ndezvokuti vana vavo vaikomplena vachiti vari kushandisa zvinhu zvamai vedu chichi. Saka inini ndikati takatsvaga maplates chichi yekuti tishandise taingotenga. Maigara kupi apa padori? Saka ivo manje vanga vapakati futi vana vari kuti mukadzi wenyu hatimude, ndozvaitaurwa nevana vavo. Mukadzi wenyu hatimude bheta mutorora ini Emelda ndiye ukatora Emelda tinokupai mari yekurooresa. Vana avo vavo ndakazvinzwa nenzeve dzangu zvitaurwa pafoni, ndakatogara ivo vari apa indirapa, ndobva vapesera vati kune vana vavo haapo nhasi mazohwina mahwina mahwina. Ndikavafunga vahwineiko zvikanzi vakatadza kundidaira but inini dzangu dzirimo. Vakatobvunza ivo baba vacho vakati munovavenga kuti vakakuitai sei, makambogara navo here? Handitombokana taingova respecta because ava ibest friend yasekuru vangu, taingova respectawo handina kana wandakatukana naye kumba kwavo handina, taingouya kana pamba pavo kunhamo kana kweduwo vachingouya, saka handina amene makasumudza zvokoyo pamuserera ini ndoda kubvunza kuti amai vanotaura kuti vakagarisana one and half vakagarisana kupi? Kozi nemazino andinoitawo amai ava vaingouyewo vachipfuura semvura iri ngopfuurawo irikuyerera munhu asina dhamu panenge rakavakira. Handisingaziva kuti vakagara kupi. handisingazivo usati wagaraho pasi tesinganako kubvunza komapuleti angachitaurwaya angarepo kwavanenge vachifamba here vanenge vachifamba nemapuleti avo vaita
sokuuza wandinoita inini wezi inini ndiri mugari anochengeta baba saka amaya zvavari kutaura nzira vari kutaura iyi munhu woti anenge anguyone kapu yavo ini ndaita se ndataiwa midziyo iyi musaibata haisi midziyo yenyu munhu anenge achitopfuura tiri kupanzwa mudzingwa tinaitika mudzingwa samutaiona ndayangwanyarara mapedzerana vari vairi nokuti unogona nokuti panenge pachitaura ngatiteerere mudhara wako achinatsotaura kuti ega kwete taanzeni ataura kuti takafambidzana kwe1.5 years vakataura kuti midziyo kuuya kwayo ivo ndivo vachitaura kwete tamaya vakati kuuya kwemidziyo inyaya yekuti mainetsana nevana panyaya yekuti vana vedu vasabate zvinhu zvamai vavo maona then imi makusungwa muchitiko midziyo yacho ndeipi yavakaita se maona saka ndechida kuti sometimes makaona vanhu vachinetsana baba tomboti baba namai kana kuti baba nestepmother vana nyararai dai vari ava vanotaura munozoratidza dare manje kuti saka inini ndikuri kupotseredza mudhara aitata arambe mukadzi because ngavangorambana vari vangani vari vairi maona nokuti wakazotaura izvozvo kuno kudhara vakanotaurawo zvinhu nemakuzoita kuti nhimbirikini dare tishaye kuti toita kubatsira sei ipapo tauraiti pamusoro emadzira vanzi pamusoro edare ndinongavana ava mukoma wangu zvechokwadi vanhu ava vangu vachifambidzana kana naizvozvo ndinongoti vanofambidzana but dambudziko pandaona paita dambudziko ndepekuti ava vakafonerwa vachiti toda kuti muye kuuk murapwe saka pakutaurira mudiyawa ndakaona sokunge mudiyawa aita sei afungidzira kuti ndini ndakuita sei ndakusiyiwa nokuti vakatombotaura zvokumatu 2 years variku saka ipapo ndo pakangoita kakukweshirana zvekuti handizi kuti ipapo pakatadzidziswe sei kana munhu apedzeraona kuti 1 February tezesa amashi asakutoperere anditauraona kakwepesa yabata vanga vasinganzwe mushe kana izvozvo havasati vanyadziita zvese zvakabva zvangoneta zvinogona kudaro pamusoro ivedare sini tinofungidzira kuti iyi nyaya yakai yatiri kutonga iyi inofanira kuti imbomira vehukama itongwe nevatongi vanhu vagere muno ini muonera mwari ndinoita ava baba ava vane mhosva nekuti kana dai mudzimai kana nanhasi akanzi ashaya pamurau mudzimai wavo nekuti vari kuzivikanwa kwese ko vaizofamba vachipaiwo maintroduction kumunhu vasingadanane nave here pamurau mudzimai wavo hongu nyaya inotongwa ichidairwa nevamwe vari kunze asi vari kunze havakwanise kutaura kuti ndine mhosva dare risati rapedza kuti achine mhosva kukanganisa ikoko kukuru vaendera mberi mimi akunditi inini ndine mhosva pakudii ndosatatikana vanhu vakataura ndiri kupindura kudari ndosanditaura kuti vanhu vakataura musaite nyaya kuti vepersonal ava tauri kuedzana vanogona kuva vatikanganisa zvavo pakuzoti kuti ndine mhosva asi chavada kuedza kutaura ndechekuti pamutemo ndofunga masabhuku anoziva kuti kana munhu uchinge wagara nemukadzi dzingava kana 1 week kana 2 weeks uchigara nayo ato mukadzi wako ndo mutemo chaiwo chaiwo ende ndozanditaura iyo ndisabhuku saka ndikutadza kuti ndikuedza kutaura kuti ndo zvinenge zviri pamutemo isusu chamungadai kutozvidifenda nacho
mudzingo mungadai muri kunotaiwa ina handisiri ndiri kuramba chii mukadzi asi kuti mukadzi ndi anoti asi ari kundiramba ndizvo zvandataura mazviro kare kare. aya but mazodinga kana akupa tsamba zvakuratidza kuti chi maramba ningi instead chipoterera zvamudai muchita sei muchitaura asi tesida kuti zvinhu zvifambe mune zvakaita sei zvakanaka. Ameno pane vamwe vanotaura umani kana pasina pana bhodha rakuisvitsa kuna mambo iyi nyaya yakatongopera zvayo kupera zvaite tamboenda tena tichinzwa kuti tingaita sei. Saka amai muri kuti makabhadharwa mombe mati momba ni mombe munohamanyadzonzwa mwoyo wenyu nyufara kana kushandiswa kwesikepe kunobva kwaperi akupera hakuna but it's better than nothing. chamuromboda kubhadhara. Okay, hazvizokunere zvezvo zvavanga vachitaura zvezviro kuti pa1 and a half years muchichaja kusangana kwamaita bichabichaza. Hai, ini ndakatoudza kuti denda ndiri hunde chairo ndaifanira kutoverenga mazuva neeveryday kuti zvakamira sei, then ndoita list yangu then ndovachaja chaizvo semataurama amwe mazava andakadaita zvipadi kati zvemahours nemahours inogona kuita sei, inogona kutosvika kuma5,000 but apa vati zvakutipinda kuti ivo vanenge vachaja mari saka ndona hangu kunge mombe iri reasonable because pamutemo chaipo munhu ukadanana nemunhu wedha pane nhumbu kana hapana kungorara nemunhu warara naye kuna mambo inenge ichingova mombe wedha muri kudanana kana hamusi kudanana kungorara nemunhu chete wausina kubvisira kuti akazomangara. Ndo zvatinotarisira kuti inenge iri mombe nokuti warara nemunhu wausina kuita sei kubvisira. Wedha pachabuda mwana kana hapana kubuda mwana ndo unenge uri mutemo chaiwo chaiwo. Kana kuri kurambana muri vanhu varoorana kana kuti maita mwana mumwe chete tinongoti futi mombe inenge yaningirikini. Saka ndonange mombe yavari kutaura iri reasonable pakuti mochingobva maaningirikina pamunobvisa mombe mamavati chitorai zvinhu zvenyu zvese kana zvichiripo kana zvisati kana zvakaenda zvinenge zvakaendawo zvazvo. Ndofunga mambo nyaya yapera yakuda kuti mochiisa judgment yenyu. vakasiya zvimwe kumba kwavo nezvimwe zvavakasiya futi nezvimwe zvavakatorambira vakarambira gypsum ndakanda vati vape munhu wandikanda ti vamupe vakati hanzi zvanzi asiri akaitenga pamusoro izvi tisataenda mberi. Amai ava ndo vakarongedza zvinhu zvavo. Varongedza kudaro hazvina kukwanisika kutakurika musi wavaifana kutakura. Ndivo vakarongedza. Saka zvechokwadi kwakasarawo zvavari kutaura zvacho iyo gypsum yacho, kune mutsvairo, kune chimwe mapoto. Zvinhu izvozvo ndiri kutoda kutoti kana zvibva zvabva iye zvino aende nazvo nokuti ari kutaura kuti kwakasara zvinhu zvavo. Saka ndichidzokera pamataura musati masvitsa kuna Tsangamire pokuti mombe akanditaurira kuti pandaivo ndakaroorwa ndakasiyana naye ndikagotorwa nomumwe
vanhu ivava vesava vanga vati umwe akaita vana vanganikona umwe akaita wani inini nhasi uno ndaakutaura ndikumbira vabereki vanoda kunyaya yanga panze mombe yacho anyway hasati zvasvika kuda baba pamombe apa izvotikokuti vanoita business nemombe pamusoro edare inini first marriage yangu ndakarohwa ndikaita white wedding ndakavagara ndichivaudza ndakabvisirwa mombe 12 yamai yechi 13 ndakavaudza izvozvo ndakasiyana nemurume wangu 2010 iva ndazoita mwana 2015 damadzosera mombe 12 hadzina kumbodzosera saka izvo zvavari kutaura izvi ndobva ndatovataurira ndikanzi wakadii kuroorwa nababa vechimukomana ichi ndikati inini hangu ndakaona kuti kuzvigarira kuri right ndanga ndagariso saka panangoitawo chinhumbi yemwana ndakavataurira saka iyo majaakukombeachibatsira vamwe nyanya yapera yakutoziwa namamba yaiona mamiriro ayo mambo amene mzinga imati mambone ndimukadzi ndichiri kumuda ndazonzwa kuti ngaya vatore mutsvairo vatore visa saka mukadzi nemisasi wemuda kuti tive tiri panapa iye wega ndiye aratidza kuti haachandida aiwa mandikupa zvamataura ende makataura kuti makaisa vana mukati vana vanopinda panyaya dzemukadzi wamujeri vafane kupinda asi makataura kuti ndaona vanangu aya vasingadi vasingamui zvinoitikawo zvavamataura isitiro zvinoitika vana vaenda kutiri murambe mukadzi saka zvavarikurevaameni munowirirana nazvo mombe apo mombe mudaya machibvunza mombe mari mondo kuti mari yacho yakawanda sei ende vati ndakada kundivengedze kusenzesa kwamakandiita so zvinoita asi zvinoita mahuri mavanchaja enite mari yakati vakati vakakuverengerai pa1 year and half mombe is nothing ende mombe yaida mangobvunza kuti mombe yacho mari kana musina kana mukuradze mhuri yemunhu kuda munhu wamakasenzesa pamutema wanzizvi imi muri sabu muri sabu munofana kuradza kuti zvamuri kuita ndezvechivana ende munepiwo nemutemo yati munofana kuti kana iri mombe mangobvizai mombe yacho zvopera pandiona kuti pane chakaoma purazi zve ndichiziva mai ava inini ndakatanga kuvaona hamusina asi maigara vachiuya penya pese paitwa handikuti munova makawirira pasababadandiwo ari vekuti vamunhu muzukuru wavo zvino kudini zvingoito munyatsobva zvakanaka munaye nokuti muwirirana dandiro vacho nehama dzavo makabisa mombe handoroti pane chakaipa ndakandifunga kuti pamwe dare rikabvunza iye kuti mombe ingaite mari kana kuti uda mombe inotsika izvo ndanga ndakaisatibvunze imundobvunza kuti mombe yacho mari 200 tinenge vakupindwa pamombe zvinodependa kana kuri kuno kudari tinoti mombe $400 but imimi kana mtigona kutsvaga mombe munogona kutenga chi unodziwana dziri dzakatonaka dziri below mari yati kutaure movapa chi
because kuno kana kwakudare mombe imomo hatina kuti yakaita sei nokuti as long ine makumbo 4 masoma inenge iri mombe kakava kamhuru kakava zidhonza kakava inenge rimwe mombe imomo saka ndiona kuti zvinenge zvava muri kuti muningeke amada kuwapa mari kuno kudare $2,400 vanhesi vari muno manozivi vanopupura kuti kana yakuzochadwa kuno kunenge ya $400 hayo imimami tiri kudanana Nemboda yapera kamjingo motanga mombe yacho kana muchizodzokera ayo zvinenge zvisi zvenyungu zvinozvada mwakurambana muri kuwirirana asi chandaona pa vana ndivane problem zvino zvisinei kana mwana aramba kana kuti kana edini taane vana vakura vana akati baba edu totera azvizvo zvamuri magara makadaro kuti mwana wacho kana yanguva yekurwara iyi ndipo munonzwa kuti baba vaendeswa tairamba kare kuti munhu mutema uendweiko une vanina une vana vanofanira vachikuchengeta. Saka ini kana mona mchanga mone muamuru kutsanga wanu kuchengeta aiwa zvina kuita sezvaona inyari kuti mumwe mukadzi wenyu ngiri pendenya muna yaisi kazi nomugona watora vese murume anobvumira ita vakadzi kana pedi Baba